Passion Java ozhamba achichemera ngoma yakayimba naDJ Tawerz ari kuti Holy 10 ava report akabva yabiswa paYouTube. So guys, I don't know kuti munoti kudii chokwadi here kana kuti nhema, asi vanhu vadedzera kuti aiwa prophet, imimi maviews enyu munoatenga, saka kana muchitenga maviews YouTube inoita se inobva yati no rikatibise video, kana mwangoita chitsotsi chete YouTube inobisa. Asi vamwe varipo vari kudedzera kuti aiwa prophet, imimi makangwarisira padivi, munogona kunge muchiita iya inonzi publicity stance yekuda kungonyepa, because mambenge muchida kukanda imwe video muina DJ Tawerz. Saka I don't know guys kuti munoti kudii. Vamwe vadedzera kuti ngoma iya yanga iri mahwane, yanga ichinakidza. Vamwe vadedzera kuti aiwa ngoma yenyu yanga yakadhakwa. Asi vamwe vadedzera kuti aiwa prophet, bvumai kupusa, mapusiswa. Holy 10 chibaba, the leader of youth. Saka vanhu vataura zvinhu zvakawanda. Pa-comment section munongoziva vazukuru vambuya nehanda vanotaura chero zvavada, asi prophet vazobvumawo havo kwekupedzisira, nekuti kana mukatarisa munovaona vaina DJ Tawerz vachiudza kuti aiwa mufana wangu apa tazobvuma zvedu kupusiswa, tapusiswa nemufana anonzi Holy 10. Thank you guys, don't forget to subscribe.